ndasingabvokudza imenya yangu ex wangu so neswipe card matezi yange yese ndakunze swipe matezi waye yange ichiri kunyatsonzi plastic money bamba remember pane time yekuti hurumende ipapo matezi ayo yange inyatsosimbisa nyaya dzeplastic money because kesha inetsa nyaya dzechenji, nyaya dzekuti mabhondi machichichi zvainetsa kusanganisa, chenji dzachona dzaishupa. Saka ipapo vamwe vakukurudzira kushandisa plastic money ipapo isati yakunze swipe. Zvoti swipe yatongonyema money changer akuuya nejagoni nyowani baba handikanganwe nyaya iyo vamwe ex vangu so ndadzotangira pekuti swipe yachona ndaiwana sei because matezi wayo kana wangotori neswipe ka wange wakapenga because waifanira kunge uri probably kana kuti munhu weuptown kana kuti munhu wekuti unofanira kunge une kwaunotenga kunoshandiswa swipe yacho waona manje. Saka most of us isusu kana tingori timu revamukoto chichichi rinongoshandisa cash waona mabondi taitingodai so tungotsvaga makoini edu tobva totanga kushandisa zvekuzoti swipe hayo taitoionera kuBorodeo. Swipe yaioneka kuBorodeo. Saka inini manje ndaida kutoimpressawo nenyaya yekuti ndoshandisa card kubhadhara masini ndaida kuimpressa nenyaya yecard baba. Ndakadzidza zvakawanda gore rero. I think kwanguruma 2014 15 ikoko ndingangoti I think 16 baba ndakatsogaya ndikapona pakuda kaswipe card kuti ndiimpresse kabhebi kangu kananga ndinawo madhezi aya. Baba paya ndatsvaga $5 yangu. In fact ndakatongorina $5 ndaitongobvawo kumba ndichitoenda kuchikoro kuUZ2 ukuko ndiko kwataidzidzwa kabhebi kake. Nditokapromisa nditokati mfana ndoda kutora out, we need to go out, we need to go somewhere nice and eat some fish in ndo yandaida kubhilivhisa nayo because chicken in yange yangojerera munhu wese angoti chicken in saka ndaida kubhilivhisa nefish in something different ndino ndiri kubhilivhisa baba. Saka hai nini mudhara wangu aibhadhara tuition. Kana titi tuition tikutaura kuti mari yechikoro yekuzoti mari yetransport, mari yehembe wainyora proposal, business proposal chaiyo kunyatsotaura kuti iwe kupfeka hembe dzakanaka kwakanakirei pauniversity, zvinobhenefita hawo, zvinoita kuti tiachieve magoals edu sei, mastrengths SWOT yakasimba, uchinyatsomeka sure kuti kutaurira kuti imwe mari iyi yakakosherei. Even mari yetransport toda kuziva kuti zvakakosherei ona. Saka mudhara ingoti mari yefees iyi dzimwe dzese dzaizongoitawo zvekuhadhira sevakomana musendrai. Baba apa ndotobva kumusha because ndaigara kumusha ndikuya Toners ndasvika Mamutoko ndo mandakada kurovera dhiri rangu rese mumure plastic money ndo mandaida kupedzera dhiri replastic money. Chamari ndasvika paipa ndataura nemumwe face anga ari agent steward bingi yaitangaita zvima agent ndo zvayaita. Ndasvika koma ndikukumbirawo dangorwa transaction rekuti ndiwane plastic money. Ndikanzi ndinomufana wangu panongodiwa $5 nephotocopy yechitupa. Ini nditori nephotocopy hatoni photocopy yechitupa dai so fandadeposita $5 yaya ona. Ndatoti mane $5 inini ndarova budget yekuti kutengera chimoko $2.50 handiti 50 cents drink rake, rimwe 50 cents rimwe drink rake, then ini ndotosara $50 change ndo yange iri mathematic yananga ndaro yange yakatobuda boy because isusu taingofamba kubva kuchikoro kupare kunobuda mutown. Saka transport panga pasina, kwangu kungofamba kusvika kwatoda kuenda. Shamari ndatodai so $5 yandanga ndinayo yekuti ndo yekupedzesera yandinayo ndashandisa, ndakanda mukadhi.
ndatozokwira bhazi paya ndatosvika tonasi ndatoudza baby no ndakauya chichi ndatokuchikoro ngatigadzirirei kuitira kuti patinotanga malessons paunenge watouyawo inini tobva tatongoenda out yacho zvinhu zvichiri fasta zvichiri kupisa wani hazvinombo zvisineiwo madays abva afambidzana. Baby paya rauya wadi bho mari irimo mukadhi ndaudza baby ona ngatipindire ngatisvikei OK5 with fishing ikoko ndoyayaita ngesere busy as compared nekudhuze nekuna kwame baba ndanosvika paya laki randakaita 1 ilaki rekuti hamutange madya kufishing munotanga mabhandara chikafu chenyu chozouya baba ndakasvika so network yange itoriko zvisineiwo vata order $2.50 fish in nemachips nefish dzimwe dzaiuya dziri 3 so taronzi bhadharai $3.50 ini ndikutonojegerawo ndakati $50 iri kusara muaccount shamari kudai iri kuramba iri kutoti hanzi contact the bank meno some English words that were coming out ndara pachiposi machine ichochocho ndapererwa paya ngataiwa mune mari irovai futi yanorohwa futi imwe swaipi baba same language baba withdraw limit chichichichi zvimwari ndapererwa zvino manje baba apa bhebi riri pasaidi manje apa bhebi nandatoriganzira chitorudzwa kuti isusu hatishandise cash ndara kuzodai so zvazvatoramba tikazongobva ipapo bhozi bebe wanga asina kuzvironga dai anga akazvironga pamwe aigona kuya netumwe tumari chamari aenda padhini pake ini ndadzoka kuhostel hazvisi kunyatsa kuita mundarava atozondisendera kameseji yekuti achiona chipane mufesi ari kundinyenga ndiri kunakirwa naye handinoise chamari paipa ndakamunzwisisa ndakamunzwisisa bhozi tsekuendera ndakamupinza baba yedu zvakanyadzisa inibva ndazvinzwisisa bhozi mufesi wachona aitorwa kuti mafomo tumanice naarona kuti oyu aya zvekwavo zvakanaka but fast forward in life ipapo hatati masuku servants ndakazongoti lega imbonotsvaka kuti munhu aya ari kupi munhu weswipe steward bank handikukanganwi yamakandiita ipapo yange yakaipa but later on ndakazotanga kunzwisa kuti no nyaya yange iri yekuti $5 yange iri withdraw limit, you understand, yange iri mari yekuti yaifanira kugara yaibata account. Ini handina kuzviziva, ndaingofunga kuti unongoshandisa as long waisa mari muaccount mako you can use that money then put some more zvichienda zvakadaro, but ndo zvandina kunzwisisa wana haipapo pakapotseka. But ndikuti fast forward 3 years down the line ndakatozongoti ndoita sei vanamba mutomti sei zvekungoti unoziva pane munhu wekuti munenge musina kuvengana, nditi munenge makadanana zvakanaka but pakuzorambana munenge mazonyatsa kuvengana, munenge muchingoti hano mumwe wangu vanditi ndo zvanga zvingoripo. Then I had to call them, wadii sei upenyu life zvikanzi life bo ngataiwa bo saka ipapo ndanda kushandira kure nekumusha wana, but kuti nende musha kwedu I could pass through maraini kwavo. Then I just thought manje pamatransport metals ndotora option ipi, should I take option yekuti I can just drive kuenda kumusha or maybe just use the bus? Then I chose that no, let me just take option yekudrive kumusha, because public transport can sometimes be a nuisance dzimwenguva on. Then I drove my car down town. I just thought to myself, can I pass through Maren Kwagi? I'm phonera on, but I know it's okay, you can come to Bonana and catch up, talk about life. Then vandafu wati ndine options mangani because mota yange yakasviba. Should I take the option yekugeza mota kana kuregedza? But paya nani ngoroneka $10
Then I took the option yekugezawo mota nice mukati nekunze. Vandazonyatsogaya kuti right, saka apa ndosvika vandamufonera bho, vandasvika pamarine pake paya takaita futi mumwe mukana wekudecida kuti tokwanisa here, tine maoptions apa, togara mumota here kana kuenda somewhere kwekuti tinogona kunogara todya zvedu, then takatora option yekuti no, let's just sit mumota because mota yange almost new, mamurable, muchismelawo nice, magezi waona. Then we took the option yekugara mumota. Then vandazotaura then vataona kuti tapedza kutaura. Then I thought ndine option yekuti ndonongoenda pa10 kana ngomubhilivhisa ngoti no, zvanani mazuva ano zvisiri paya ende kungomutendawo kuti akamhanya nemunhu anga asina nasendi. Ndikaita option yekuti ndomusira mari here kana ndoregedza. Waona, I could easily take the option yekumusira bag, amusiriwo kana $20, so ndandada kuti ka50 aizosari, but ka20 anditoona. Then I went my way. What I'm getting at is mari inoita nge yakashoreka kana kuti inoita nge inotsvagwa nevanhu vari evil most of the time, but mari inongoshandira munhu wese, inongoshandira iwewe, inongoshandira inini, inongokupa maoptions. Ona, dai nina ndine mari yakawanda fish in, I would have made a choice kuti ndobhadhara necash here kana kuti neswipe kana kuti neplastic money, So I didn't have many options. But now that ndanga ndazonika $100 kekuisa paside, I could make an option yekuchoose kuti to explore my solutions api kuma problems atinofesana now in life. It goes beyond just taking a girl out. It goes into kutsvaga even healthcare chaiyo. You find kuti vamwe vedu they cannot explore mamwe health options because patorina mari. And you can also find that some of us, we cannot explore other transport means or other transport options because we don't have the money. Apana big rekuti upinde mu-InDrive, so unenge stuck netumwe tuma options tusiri very comfortable, tinogona kusolvwa nemari. So money does not solve anything. No, ndakanasauta. Money does not solve everything, but it definitely presents many options that you can explore that you might be comfortable with. Ngatsvage ibhegi boys, hapana zvawanda zvatoda kunyanya kutaura. Zvirikuti mari ngaitsvagwe, zvauri kuita izvozvo kana zvizvi uchikunzira mari kondi